Fevela Melis ashora dare renyu hana kuya kudare asi nyaya yanga pamberi nyaya ndeyekutora munda wangu zviine mboo dzako kuti pane mari yedare akucharazonge muriropo achitaura kuna Fevela Melis. Fevela Melis imbiri umwe wacho ndiSabhuku anonzi nemurumbi Emilia ndiye angaunzwa kuti kudare haanazve kuya Sabhuku wenyu ndiyezve kuti angaunzwa kudare namuriro. Nyaya ndeyekupa Fevela Melis munda wangu. Nyaya iripo yatuza munda wangu wakatengeswa na Emilia takafa, yakatengeserwa Favela. Chakazoita kuti ndizive kuti munda watengeswa una Favela, ndakafonerwa nemunhu akati ndiri secretary weMakoni Road District Council vachiti wakaisa mapo nekuti tanataura kufenza ipapo pachida kuwaka ipapo. Zvichinzi wakaisa mapo muyadhi memunhu akatengeserwa munda iwoyo, akatengeserwa anonzi Favela. Ini ndakamupindura, akaita zvekufona, ndakamupindura ndikati ini ndakaisa mapo muyadhi medu isu panekwa muriro. Munda iwoyo unozikanwa, ndine mboo dzangu dziri pano dzinoziva munda iwoyo. Pana mbuya Chaza, Sofia Chaza, ndozita. Sofia Chaza. Pana mbuya Kariyo. Mbuya Kariyo. Kariyo. Okay. Pana Michael Kariyo. Waripa. Ndo vanoziva munda iwoyo. Michael Kariyo. Vanhu vatigere navo mumusha dzine murumbi vanoziva munda iwoyo une mapegi iya ezvidhunduro zvaiswa kare zvezvo. Saka ndakafonerwa nemunhu iye, ndo zvakaita kuti ndizive kuti munda wakatengeswa. Kanzi wakatengesa, wakaisa mapo muyadhi memunhu akapiwa munhu akatengeserwa munda iwoyo naSabhuku. Sabhuku akatengesera Favela. Ini ndakawapindura kuti munda iwoyo ndio wangu. Ndakaisa mapo munda muyadhi medu isu, munda wedu. Saka wakabva wadzima foni. Ini ndakava ndafonera Emilia takafa, anove Sabhuku wacho iye, kuti ko munhu anonzi Favela munomuziva here? Iye akaramba, akati handimuzivi. Ndikati hapana mbosvika pamba penyu munhu anonzi Favela nenyaya yamunda, kanzi handimuzivi. Ndo ndakata foni. Zvakandinetsa kuti Sabhuku haasi kuziva. Uyu wekukanzuro ari kuti wakaisa mapo muyadhi memunhu ane permit. Saka ndakaita kuti permit inogopiwa munhu, Sabhuku wacho haasi kuzviziva, ini handisi kuzviziva. Zvafamba sei? Rechimangwana racho wanga musi wa26 January ndakafonerwa neimwe ofisi ichiti ugouya kuno kana wapedza basa. Ofisi vakafona vachiti ndiri muofisi yeOPC. Ndabva kubasa musi wa26 ndakaenda kuofisi ikoko. Vakati ivo wakaisa mapo muyadhi memunhu ane permit anonzi Favela. Ndakavapindura zvakare ndikati ndakaisa mapo muyadhi medu isu, mumunda wedu. Ndo zvandakavapindura. Musi wa27 ndakaenda kukanzuro kuti ndinyatsonzwisisa kuti ko munhu ari kunzi ane permit zvakafamba sei. Ndakasvika kukanzuro ndicho ndadhirekwa kune imwe ofisi, wachibva wavhura file roro rekwadzi nemurumbi, wakavhura wachibva waona mamwe netsamba yanga yakanyorwa naEmilia nepermit yanga yakanamirwa patsamba iyoyo. Permit yanga yakanyorwa, tsamba yanga yakanyorwa kunzi po muriro aisa mapo muyadhi memunhu wandakatengesera munda.
anonzi favela. Uyezve Ishe Madziwa ari kuisa vanhu munzvimbo mangu madzi nemurume. Ndini wenyu Emilia takafa. Yanga yakatosainiwa kuti yours faithfully Emilia takafa. Tsamba iyoyo. Saka ndakava ndadhirektwa kune imwe ofisi number 16 mamusina munhu imomo. Tikadaiswa mune imwe ofisi pakanzi district town plan. Tasvika imomo takawatsanangura nyaya yacho. Zvichava zvanzi nhamba dzenyu dzefoni tinadzo. Saka tichakufonirai tigoenda ikoko kune munda wacho. Within a week tineta kufonirai. Ini takabva ndabva muofisi ndivandaenda ndichimirira kufonerwa. 1 week yakapera hapana foni yandakawana. 1 week yapera hapana foni yandakawana. Ndo andazodzoka zvakare kuti ko ndandakamirira kuti tifone tigoenda kunzvimbo ikoko. Zvazvanzi ipapo ndanda muofisi number 16 mamisi wachibva kuti nyora tsamba. Ndibva ndanyora tsamba kana nyora tsamba inotsanangura zvese. Ndo ndanyora tsamba iya. Ndibva ndasiya photocopy ndibva ndasara nayo inotsanangura mamiro emunda iwoyo nekuzofonera kwandakaitwa kuti munda une munhu ane permit. Saka ndakasiya tsamba iyo kuti kwanzi within 4 days tichakufonera kuti tikuudze kuti zvakamira sei. After 4 days tsamba iyo ndakanyora musi wa 9 February. After 4 days hapana zvandakaona. Hatina kuona chinhu. Ndobva ndadzoka futi ikoko after a week. Ndati ko ndakanyora tsamba handisati ndafonera hapana mandifonera. Zvanzi aiwa iwe chifonera sabhuku wako auye kuofisi tigotaura tese tionesane nenyaya yemunda wenyu. Ndakafonera sabhuku wachibva wambotanga kuda kupenga kuti handifambiri kuenda kwaRusana. Asi ndakaramba ndichimutaura kuti aiwa tiri kudiwa kuofisi MRTC. Takaenda ikoko musi wa 21 February ofisi. Ini ndabva kubasa ndakasvika Emilia anga apo nafavhela wanga ipapo. Tobva tadaidzwa ini naEmilia nafavhela takapinda muofisi number 16 tikawana misimo. Chwa kwanzi taura nhau yako. Ini ndataura nhau yangu semaziro atinoita munda iwoyo. Uyu Emilia achibva otaura zvako achibva ataurawo zvake. Uyu mungeni favela achibva azodaidzwa achibva uzonzi outcome tichazokutaurirai after 1 week. Nekuti mukuru wedu hapo CEO angasipo musi wacho kanzi anozouya musi wa 28. Saka ndo patichakutaurirai kuti chii chabuda tichasara tichizosangana nevamwe naiwo mukuru wacho musi wa 28 wanenge wapo. Saka imi muchienda tozokufonirai musi wa 28. Takabva tabuda. After 5 days mapuwa andakaisa kumusha uko akaonekwa ane masadza ezviyo every po sadza rezviyo nenyama yehuku. And it was the second time pekutanga pambamboiswa masadza echibage chete. Saka kubva ipapo iwo wangati kana musi wa 28 wasvika tokufonirai. 28 akasvika hanofonerwa nekanzu. Up to now hapana foni yandati ndareceive kubva kukanzu pamusoro penyaya iyoyo. Asi pane zvaitika kubva musi wa 28 February kusvika nhasi. Ini ndakamirira foni asi pane zviri kuitika. Pane maincidents mairi akaitika. Musi wa 2 musi wa 1 April favela akaenda kodedza akaenda kutorana nasekuru mukumba nasekuru ini ndongojara kuti sekuru mhonda sekuru madziva. Vakatorana vachibva vaenda kwadzine murumbi. Vatorana kudaro vakaenda kwaEmilia vakaenda kumunda
wakabvunzwa sekuru Mukumba akabvunza kuti ko munda wakatengwa naFavela ndeupi, achibva anongedzwa kuti munda wakatengwa naFavela ndeuyu. Sekuru Mukumba akaramba kuti munda ndouziva ndekwamuriwa, saka wakatengeswa chirudzivo, ko muriwa chakataurirwa. Zvodi dai sekuru Mukumba ngari pano aizvikurera. Right? Ipapo wari pamunda ipapo wanga pamba ine bepa ranga achida kusainwa, zvichinzi redo fanira kusainwa naishi. Sekuru Mukumba akaramba kuti handisaini bepa pamunda undoziva kuti munda ndekwamuriwa. Asi bepa iroro riri kunzi rakazosainwa na sekuru Mhonda. Ini ndakaenda kwaishimadziwa ndichiprizena nyaya pava panzi ayo nyaya iyi tainzwa, ngakutumwe mupurisa anoenda kwa Emily. Wakaenda kwasetwa diti remusi wa15, asi 15 iyoyo wakapa chikonzero kuti 15 ndakabatikana, asi musi wa22. Saka musi wa22 takaenda kudare raishimadziwa, takamira dare ranzi na 10 o'clock. 10 o'clock dzakachaya kusvika 11 o'clock. Emily haana kuuya. Dare richiva nyaya ibva yanzi ngaitaurwa kunyangwa asipo. Nyaya ichibva yataurwa. So zvanzi nemakurukota anga aripo, ayo nyaya iyi ngaitoende kwamambo. Ndo saka ndakazouya naishe Madziwa pano tichiprizenda nyaya yacho musi wa27 March. 27 March. Iyo nyaya yataurwa kufunga chinofanira kuti chichiitwe. Ishe Madziwa monyora tsamba muchitaura maonero amunoita kuti munda ndewani, munoti ndewani. Ndikatipa nyaya yemunda takagara kudare rekutaurwa musi wa27 aine mbowo dzangu, mbowo wana mai vari papo vanga varipo vakatowanda, vanga varipo munda tinouziva munda ndewani. Ndikati Emily yatanga zvekuti kuita sezviyai zvakamboita kutengesa munda wakatengeserwa murume yapabhonda pakapatawo kwachicheko. Ndikati nawe Emily yada kuenda kutotambarara nokuti haachadiwi newani musha akasodzwa namambo kuti asisa vari kuita zvikatonyanga. Saka nawe inofanira kuti tiende kwamambo. Ikauya muno mudare mukamuti arai kumba iyo yanga ibviswa, yanga yasikauti nasigauti ngaibviswe ishe ndamunopisa kumba iyo. Ndikati akupisa zvakanaka, asi iye wacho iye sigauti wacho anofanira kuuya ari wepo otaura kuti mumba make kana mune zvinhu zvirimo mumba make kuti unokupisa nemoto, ngauya abuditse zvinhu zvake zviri mukati tichiona kuti kumba ikutswa. Kusvika sigauti akauya akaputsa kumba yake, tikati nyaya yakafanana naiyo yasigauti. Saka sigauti akabva pamunda wamutunzi akaenda. Iyi nhasi atora zvemunda wamhuri waakutengesa ari yekutisa kupera. Zvino nyaya yacho iyi panapa Emily arikudhirira nedare racho haana kuuya kudare kwacho. Saka ndakati nyaya ingaenda kwamambo. Mukara atoita pemiti Ndo zvatiri kuti imimi chinyorai tsamba yekuti munda ndewa Muriwo. Uye pane majena mawitness akati mounza kuno tonyorawo tsamba zvakare kuti tatonga dare iri haana kuuya, asi zvaonekwa kuti munda ndewani, then toendesa kukanzuru kuti adzoreredzwe munda wake. Tichiri papo mavo ndinofunga mari muzura anaya, ndofunga inini ndinamanditi ndione nditi ovasiya nzvimbo iyo ndiri sabhuku ikoko. Mari muzura ano musi wechitatu Emily wakare wari kutaurwa iyeni akadeedzazve vanhu vanobva pamutasa, akauya akagara nawo. Tsamba dzamunaka masamunzi ese anaka makanyora, ini handina kuenda kudare kwachona, asi ese kubvira raFavela wacho nerake iye pachezvake
ese anonzi akatsembuka padare ipapapo. Avo vachita kuti iwe vanenge vazokudaidza kudare kwamambo Makoni kwachona iko unotifonera. Saka ndiri kuona kuti all along mambo ndakamboya pano tichitaura nyaya yemiri iye zvinezvi mumusha medu hatichakwanisi kugara nepamusana pemunhu iyeyu. Each and every day kadai pakaitika nhamo pakaitika rufu we are in problems nemunhu iyeyu. Anosvika nehanzvadzi dzake wanosvika wachiharasa vanhu zvaanoda. Saka ndiri kuti mambo ndofunga kuti dai zvaikwanisika handichazivi kunasha kuti ndokwainoperera here kati yoperera kupi nyaya yachona, because Emilia makamubvisa kare asi nanhasi because yekwaDA ndokwaari kuwana masimba. Iye uri kutaura kuti inini ndinozikanwa nehurumende. Saka zvese zvandaimboita inini nguva yese kubva musi wa27 June takuenda towards maelection, ndofunga dai kunzi comrade shoti wangu ari muno waikutsanangurirai. Kwakamboya makomrades uku vachitaura kuti tiri kuda kuti tione pakachengetwa kuti takatisazivi kuti ndizvo here because iye ndianga ari paforefront. And ari kutengesa vanhu vatakamboya kuti nedare rekwaGambi achinzi vari kutengesa miti akaita kuti pana pari kusvika musangano weMDC zvisiri izvo, iri nyaya yake futi yaEmilia iyi. Saka mambo taitokumbira kuti nyaya iyi I think yekutengesa iyo iri yega munonyora chinyora itsamba yekuti haasi kunditeerera ndinoda kuti anga achibva pausabhuku. nyaya yechipiri. Nyaya yechipiri handiti motaura zvikonzero zvacho, then moudza tonyora tsamba yoenda kwari kwaDA nekuti muno makandobhotaura kuti aiwa ivhu nderekwaMakoni asi vanhu ndevekwa mazuva acho kwakuine maDA akanga achiyeka. Saka ngatiitei izvo, ngatiitei izvo. Saka monyora tsamba mbiri idzodzo, isusu tonyora inokutsigirai. Kana muchikwanisa kunyora nhasi pachine nguva mobatsirana mabharani monyora inotaikwa moisa chidhingo chenyu maana saka nimotoenda kumba moisa chidhingo chenyu isusu tonyora toitawo chidhingo toendesa mberi. Ngozi kanzuro ndo inofana kuti ipedze dambudziko racho iroro. Achiitaimo draft amina mabharani wedu tsamba dzake ndodziona ndoona dzanoemanyora kuti ndiri right here.